Sangana zvekare kwatiri kuita paKulian TV channel yenyu patinokupai ma-updates now nezvinhu zvakasiyana siyana zvinenge zvichiitika. Nhasi pane situation yandiri kuona panapa zvinhu hazvina kumira mushe mhuri yeZimbabwe munyika yeSouth Africa. Pane nyaya iri kutenderera, pane screenshot riri kuratidza kuti zvinhu hazvina kumira mushe. Iri ndangoti ndingokushare ndingokuratidzai kuitira hama neshamwari mozogara makagadzirira kuitira pamunozosangana nemasituations aya. Zvinonzi vamwe vakaudzwa hondo nemurwere wepfungwa vakamushora vakati aiwa uyo anorwara. But inini zvangu ndangochuza kuti ndingouya kunotaura kuonesana nemi. Panapa paita screenshot iri panapa rakanzi mukoma muri sei, ndiri bo muri sei, I need help. Hamunawo here wamunoziva anotengesa ma-ARV. I have a friend ari kumada kuma clinic hanzi varamba cause passport yakapera. Ndo nyaya iripo. I have no idea. Do you think we can ask per group? Yeah, it's okay, please. Ndonya iri kuitika kuti munhu ari kutaura kuti passport yake yakapera, saka kuti achienda kuti anoramba achinopuwa help zviri kuramba zviri kunetsa. Unongozva kuti nyaya yemapiritsi aya anoonekera nautano. That is the situation iri kuitika. Side rezvinhu kuti zvaitikira handisi kuziva kuti nderipi, but ukaona zvinhu zvakutanga kuitika muzvipatara izvozvo, you never know. Pamwe kwauri ikoko kumangwana vanongoerekana vakubudikirawo zvinhu zvakutoitika. Saka it's very important kuti musaignore masituations akaita seiwaya. Right. Chinhu chiri kuzonyatsondibata panyaya idzodzidzi ndechekuti these people chakaita kuti vasvike pakundaiso apa vanhu vakaenda kunotsvagawo ma-greener pastures. Chakatokonzera kuti vanhu vasvike pakundasvika pasituation iyoyo is because of masituations enzara, masituations unemployment chacho, economy andori ma1. Saka vanhu vanenge kutsvagawo kunenge kuri nani votiregedza tiende kuma neighboring countries. Ndopanonzwa mumwe achitaura kuti aiwa ningirikini iri right, zvinhu zvakatomira bho kana zvichinge zvakadai so kana aomanaka maZimbabweans vatambura. Honestly speaking, ndiri kuonawo mumwe panapa ari kutoshaya kuda kunotaura panyaya iyoyi arida kudairira usho. This guy ndiye Rutindo Matinyanya sadly South Africa itself has worse HIV problem than the whole of Africa. Most of Africa has been able to treat HIV better than South Africa on less resources, and South Africa has failed despite the support of PEPFAR. As a result, South Africans are likely to suffer more from the pandemic than other Africans due to mild sanctions imposed by Donald Trump shutting down PEPFAR in South Africa. Many other African countries are still receiving PEPFAR. What is required is collaboration between African countries. No mashoko ari kubuda panapa kunzi iyo South Africa pachayo inotori pama1 pamusoro pe situation iyo iri kuitika because vaimbowana rubatsiro kubva kunana Donald Trump uko, but Trump yakangopinda America ndobva angonoita se ndobva azvimisa. Saka pari kunzi iyo pachayo nyika iyo yeSouth Africa inotori ma1. Ndo mashoko ari kutaurwawo neuyo anonzi Rutendo. I think munomuziva that guy. Unokuona nyaya yacho. Mumwe ari kuti can they go home and get their ARVs in their countries? SA is only country in the world that offers healthcare to undocumented immigrants. It doesn't happen anywhere in the world. We are working on amending this nonsensical constitution. Mumwe ari kubuda ari kupopota from South Africa kuti aiwa ngavambomhanya vanopuwa mapiritsi kumusha kwavo kana kuti kudzimba dzavo. Ndo nyaya dzacho hama dzadiwa dzinenge dziri kutenderera mastreets. Musazonyanya ushamisika kuti makuzonoti ko why is it chinhu zvakuzodai so, why is it chinhu zvakudai so. Unoona kana feedback yacho inenge ichipuwa inongoratidzaika kuti things are very tough kunzawo zvakaoma mufunge. It's no accident that SADC has the highest HIV prevalence in the world. We have made progress and Bahambe nonsense takes us back. Motswaledi should run advertisement encouraging everyone to get the medicines regardless of immigration status. Mumwe ari kubuda ari kutaura panyaya unongoziva kuti vamwe vacho vanenge vakungoda kutobata mazita evanhu ka mazita. Normally I don't like kune mamwe mazita kuti tinge tichimabata. That's why Zimbos are treated as only foreigners in South Africa, because we are too forward for nothing. Our problem is we hide outside the country and not fight for our rights in Zim. I think there is no problems for South Africa to treat
South Africans first. Mashoko mamwe ari kubva kune mumwe kunzi aiwaka I don't think kuti pane chakaipa kuti South Africans vatange kutrita vana vavo first pane kuti vazoda kutrita imimi manigiri because imimi panzi pamuri kuona enyu ma problems ekunyika dzenyu muri kuignore makanzwa kuti zvigaranda zvekuzodaiso makanzwa kuti kutovotwa mwanto kuti handende iko kwantangwa yekutambisa but tarisai kwakuzosvika zvinhu manje pakuti zvinhu zvakutanga kuomera munhu wese ndo imwe yenyaya yetiri kusangana nayo iri kutaurwa nevamwe vanhu vari kutaura zvinhu izvozvizvi but isusu tiri kungoti zvinhu zvese izvi zviri kukonzereswa nezano ndosaka isu tichibata nenzeve kudai so kuisumudza mudenga toirovera pasi nekuti hatingakuite nyika yekuti vanhu voita nyika yekuti musadhaki macho imomo ndo nyika ine vanhu vakawanda vakabuda vakapararira pasi rese saka kana vanhu vakunosangana nemachallenges ikoko tinotanga kutsvaga root of the problem ndo chinja totanga kutarisa kuti chii chakanotora nzvimbo chii chakanoitika. And now, let's be practical then. If and when there is shortage of medicine and SA citizen being turned away while an illegal foreigner had just got help and meds, what do you think should happen in this case and how the person should feel or react? The South African health system is already backing under pressure, worse with the US aid funds withdrawal, expecting it to shoulder illegal immigrants is unfair. This the issue of foreigners will sleep with local and infect them also sounds like an unfair treat. Unozoti nyaya dzacho dziri kungoramba dzichingotaurwa manje vari ngoramba vachingoti vavo vana first because zvakatooma funding yema-ARV nemachinchi iri kunzi yakanobviswa. Guys, I think nyaya iyi tinofanira kuitora serious, to be very honest. Takaitarisa because pane zvimwe zvinhu zvekuti tinozosvika muna taisire vamangwana toshaya kuti zvanyatsofamba sei. Inini zvangu honestly ndiri munhu kuti ndinotanga ndaisa mazimba pamoyo first, saka pakatoitika nyaya one even situation yaitika kuno umwe munhu wese, as long as uri muzimba you are my brother or sister, zvakatopera zvakadaro. Saka nyaya yacho inotondibata ndosaka ndichitopinda nyaya dzacho dzese idzodzi dzine moyo kuti tigare taonesana. So maissues ekuti hatikwanise kana kuti hatifanirwe kunge tichimaignore kana akadai so. Iyi itori nyaya yekuti ichanetsa, inyaya yekutoti hatizive kuti zvichaperera kupi. Guys, hatizive kuti zvichaperera kupi. Ndo chokwadi chatiri kuda kuti tinyatsoonесana panyaya iyoyi. Motongogara makagadzirira, hatisi kuziva kuti what is the way forward. I understand kuti tine vamwe vanhu ma so called leaders, ma so called political players amene kuti pane pakuitwa plan ive because ma politicians tiri kukuziva nembiri. If you go to South Africa right now, uchaona kuti kune tuma groups vamwe vanotozviti vezanu varimo mu South Africa, tozviti tuma group tikaoneka vachizviita. Kune vamwe vanotozviti vove ma opposition vakatogadzira tuma party two imomo. I think inyaya iyoyo yekuti if these people kana vari care nevanhu, vane care nevanhu vavanenge vachishandisa vachiti uyai mutishandire ma political party edu, tsvagai vanhu, mobilize vanhu kuita sese, vanofanira kuipinda futi nyaya iyoyi because this is a serious matter. It's a serious issue inoda kuti inyatsobatwa nemaoko maviri na everybody, not kungomirira munhu one chete kuti azokwanisa kuti ndingi ndiye anozodai so. Tiri kukuitirana tese kuti ZANU-PF toibata nenzeve toka tairovera pasi toti pasi nayo. But issue yakaita sei inoda kuti inyatsoonekwa kuti yoitwa sei because iri kuinvolva munhu wese, uri weZANU, uri weopposition, uri wechinchi, zvese ipapapa munhu wese anoaffectwa nayo because kana ma problems akadai so achinge agokanganisa, especially in South Africa, they don't choose kuti iwo saka uri weZANU iwo uri weopposition panonzi uri muzimba uri mu foreigner wobva watisangana nesituation yakadai so. Zvinhu zvokutadza kunyatsokubudira kana zvotadza kunyatsokufambira mushe wongosafiswa the way inenge ichisafa vanhu. Saka ndo nyaya iripo muri Zimbabwe. Ini ndangofara nepapapa ndikuratidze nyaya dzacho dzinenge dzichiitika. The nyaya metizhen ndinoweka nyaya kunge meds parikupisa, the situation is very tense. Handisi kuzivawo kuti muri kuionawo senyaya iyoyi because ininiwo zvayandishayisa hope ndatoshaya mufaro kuti please vanhu Zimbabwe, please inzwaiwo chichemo chiripo kune maZimbabweans. Inini as the voice of the voiceless ndatoitawo juti rangu right. Gatsikogara tangoonesana. Kana uri muSouth Africa uchida register company yako usina FN, uchida register company yako usina work permit or study permit, wobva wavhurwa FNB business account, pane inonzi education research vanozvigona, vanokuregister company FNB business account vokuvhurira
chako chete kungosenda madetails ako uri kwauri ikoko. Chinongodiwa chete ivalid passport. Zvachipa ana mukoma Owen vanozvigona, ndochibasa chavari kurova ishasha. Kune vakavhura futi makambani vaya vari kunetsekana nekubhalansa mapepa, kubhalansa mabhuku, bookkeeping vanorova futi. So contact him on the numbers that are showing on the screen. Ndatoisa number iko zvine faster kuti mukwanise kubatsirikana munge muchivabata ipapo.